Tinotenda nyenyezi. Aiwa, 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 aiwa. Nyenyezi yakatuma tinotenda nyenyezi. Aiwa, aiwa, aiwa. Nyenyezi yakatuma tinotenda nyenyezi. Aiwa, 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 aiwa. Nyenyezi yakatuma. Yaengori pwai na kukura zake. Andikwase kuitaura ndenge ndikuda kuva somura. Tataura nawo kwandika. Ndiyo mai. Tataura ngadi. Ngapedzera neko kwandika. Mabazire vaerengero tsamba yava ama isanda vapedza muna mato wandiri kuita izvo kuti mukunde nyaya yemwana siyai mishonga yose zvayo yakanaka neyakaipa ndiko kuti tikunde vanhu tikunde vanhu vari kukurwisai vaimbi nedzokorora kufunga Ndinotenda yandapiwa pano chandinoda upenyu mhuri yangu wemhuri yangu apa izvo ndakarapawo zvechoka ndikubvira kare izvo zvekurapa ndakarapawo zvangu kana zvanhu ngazvigume zvazvo nekuti chandinoda vanhu ndinoda vana vangu. Haleluya. Makati dangare mopedze kurapa. Ndakaita nokuti ndoda kutaura chokwadi. Ndakatoita dangare mombe. Ivo vana iva vakafundiswa nemombe dzangu baba vafa. Ane makore ivo vava ndasala ndovarera baba vafa ini. Muchirapa. Ndichirapa. Kana ndichiraramisa mburi yenyu. Uongo. Temera izvo kuti vana vangu mundivige. Handiti kuda kuti muparare. Muchitaura pedza iyi mai. Muchitaura katika. Handiti kuda kuti muparare. Ndoda kuti mundivige. Handiti kuti muperemese. Handiti kuti muperemese. Ndoda kuti mundivige. Ndoda nguva ndichivanyengetedza. Chivanyengetedza. Kana asi taura kuti gore ringapere ndikaita mhosva kuna baba. Haleluya. Saka pandaona kalenda ndati mukana uyu tsitsi asinganyare uyu ndikaendi mutumire ndapote. Amen. Amen. Saka ndinofara kuti havana kuomarara. Amen. Haleluya. Amen. Ndinofara kuti havana kuti kuomarara. Tiri pamwe chete. Amen. Atenda mri.
Uzvataro nimwe mucheni andakangana pang'anga dzimwe ndakaonana nadzo dziri kwaMakwachuri ndatanga kuvhuma ndakazouya ainzi Mangwiro kozouya Kimpton Mbava kozouya umwe aibva kuRungwe asi hachazivi akatoona tiri Mbava otitemera nyora zvaMakwachuri anga rwenyora ndinotenda zvakare nemhari dzapa ndozvakasira kundifundisa zvenyora izvozvo kuti Makwachuri mhari dzokasira kundibereka chaizvo.